Right, nhasi ndauya negood news kunewe mugari wekuSouth Africa. Zvikuru sei kune avo vanotumira mari kubva kuSouth Africa ichiuya kuZimbabwe. Good news iri kubva kuna MAMAMONEY, vasaura vedu, kampani iyo inobatsira vanhu kuti vange vari vanotumira mari zvakapfava, handiti zvakareruka. Kampani MAMAMONEY ine promotion yatanga nhasi musi wa20 November ichapera musi wa31 December. Hello? Matindakanganisa pandati December. It's January 2024. Kuroti gore rinouya. Kuroti competition ine nguva kai. Mazvita zvadaro mari iyi inenge ichisvika iyo $500,000 ichange ichiwiniswa vanhu. Kuroti mari yakawandisa iyi pa $500,000 unogona kutobvawo ipapo uine share yako. Watumira 1,000 rands une machances akakura ekuti uwine 1,000 rands. Kana watumira 2,000 3,000 une machances ekuti uwine iyoyo mari yaunenge watumira. Kuroti iwe zvako unenge watumira mhepo, watumira mari anenge ane mari. Kuroti newewo zvakare unobva wasara nesame amount yawatumira. Good news kids. Every week pachawina vanhu 10 kana kuti 10. Zvaunofanira kungoita iwewe kuregister. Wapedza kuregister kutumira mari, wapedza kudaro ibvo wanofollowa their Facebook page nekuti ikoko ndoko uchange wachiannounce mawinners. Chirongwa chakanaka. Mone neniwo Sekuru Saint ndabva ndatozorora pamugwagwa. Nekwandachida kuenda handichatoende. MAMAMONEY.